Hey people, zviri sei guys, muripo here guys? Zviri sei, how are you guys? Uri sei Nancy Mugawi, Chinakatresi, uri sei Winnie Pachawo, zviri sei muripo here? Nindiripo Chipo Magaya, how are you? Tendai Chirinda, Emilia Kembo, kuri sei kwamuri? Maposa P, Gloria Masia, zviri sei Esther Mvemve, Chipo Magaya, kuri sei kwamuri koko? Magumbo uri sei? Ndosaka ndatotega ndiye neupdate wandaona mamacomments anga achipinda munhu ndikati rega ndidzokere neupdate kuti zvazofamba sei. Tendai Mary, Melania dzinoreva, Michael Case, Faith uri sei, Clara Ishmael. Anyway, maybe handisi kunyanya kugarisa hangu munomu, but hope Ivory will say right. Ndatoti ndidzoka neupdate because masikati definitely ndaita live zitaura kuti kids edu dzarasika, hatina kudziwana zveshuwawo. It's unfortunate kuti pamwe munhu adzinhonga atodzinhonga akaenda, I don't know kuti ndiani, but and also kuti patwa police report as well. Then ndanda kuseka vanhu vanga kuzoseka mota payamuka zvikanzi vamburisa vanga kutoti madima yasotsvagisa muhomwe menyimomomo kana kutonatsa kutsvaga zvakasimba. Saka that's what happened, kuti key tatodzishayiwa zvachose. So zvazoitika nezvekuti I'm not so sure kuti vanonzi maLocksmith here kuti vanonzi machii, but ndangokoperawo zita randoona kuti ranga chinyogwa nevanhu muhekera mumacomment section. Vazoenda mutaundi, hanzi kunonzi kuchiko mayors here kamayors mutaundi. Saka kune this other shop yavainda, the first guy avati it's $160. Pabatise apapa. Then vavati atsvaga tifambe tingotsvaga kuti vanoita izvo ndivanani, vanoita izvi ndevanani. Ndobva vasvika pane second guy, ndobva vati 90. Ndobva varamba vachitsvaga. This is my brother neuyu anga arasa maki yacho naanototi adonisa maki. Then bva vazoona the third one. So now the third one zvaaita manje, atanga afonera the second one wanga ati 90 zvikanzi naiwe nhingi kuita maki so kuri kuita mari avari kunzwa. Then ibva zvanzi tikuita mari yakati like 90. Uya anzi 90 handiti, ndobva ati alright ini ndikuita 100 panapa, pandita 100 chindipaine $20 pamusoro, to make it $120. Hanzi 20 ndeye labor. I don't know which labor because $100 ndiyo yelabor yacho manje. Saka ndobva chi vadzoka, tangodzokawo tikambotarisana panguva yacho niyo tagara tingi pazhe kubva paipai pananga agara pazhe kusvika kuma1 takangogara edu pazhe tingotsesana nemushana. Saka like basically zuva rese ranhasi rangu bulawayo ndaripedza ndikagara pazhe peloje tikavata, ndo zuva rese randapedza. Hakuna zvimwe zvinhu zvandingatoti ndanyatsoita kushe kugara pazhe chiverenga vanhu vanga vachikwidza nekudzika, chiverenga vanhu vanga vachikwidza nekudzika. Ukaona munhu ada kuita kungokona pamwe shotikati wosimuka kuti sewaina nekushotikati iyoyo unomboindepiko apa gadhi wepaekera pangatoti chakati ndobva saka mupesa tomhera anotendera tikati abo. Saka vanhu vepauyu loji vanga kutoziva kuti ndio zvaitika, vakati no problem chi. Saka inini ndongotendawo vanhu vepaloji iyo zvavo vadini vambotibatsira vakachengetera mabheke takagara pashi. Then inonzi later on I think around 1 p.m. kwazoya these guys vakabatwa vazotichaja $90 ndo vazouya. Vauya ndobva vaita sei, vauya ndobva vaita zvavanoita hamene mavhuru vanoita nekera vanhu vanogadzira vanonzaniko vanoita izvo zvekugadzira mota idzi, pinza zvavanenge achipinza kuti ivhurike, ndobva yatovhurika mota paya. Ndobva tanga kutoita fasta nambopedza nguva, ndobva aita sei
ndobva atovhura zvaavhura ndobva avhura futi dhora kwedeburwa mhino zvanga achikwedebura ipapo ndobva aenda pasteering bva anoti chiya chanai chikuratidza ichechi kuti ichacho chinonzwa iwo saka achibvisa ichocho manje chinoshanda nekey kana iripo iya yekuti unofanira kuisa key pamusoro peuyu ndokuti ishande saka zvaaita abva handiti inini what I would do is ndoita sei ndakugadzirira imwe key isiri like karemote kama munako ndokuitira chaiyo chaiyo kujunga junga yendepiko inoda kundisvodedza ndangokuradzai kuzasi uku something like this saka ndo key nyowani yaandigadzirira iyi ndo yandaanayo handisina iya yeremote ndane iyi so apa pandopana toga chiyekera chekuti ndiite muhuro ndotogara naye muhuro kusaka mbose rugare ndotogara nayo muhuro zvikwati handikura nema nekuti nhazvaitika zvinhu zvandaekera handiti ndo matsanangura andiri kuita handiri kuitsanangura step by step kuti zvazofamba sei nenyama kiyarashika achoni saka bva ndagadzirirwa this one nyowani iyi yekuti unopinzira pachimudhiraivho wopinza pachimudhiraivho wondopinza futi padhoo saka agadzira zvese izvezvi kuti zvishande ndo zvaita nezvimushini chake changa achitesta nacho chichidai then later on I think pekutanga vangotesta zvatesta bva vangotoona kuti oraiti bhobho ndobva excuse me vadzokera but vaita 2 hours ndatombovata kutokangamwa zvoti pandatomuka ndavhunduka ndikati kuvanaya vasati vadzoka here vedu apa dhora ranga kakukwedebuka rakadii rakarembera vainda kaisi kuti dhora kachamba rakarembera kudai vedu zvikanzi todzoka izvozvi chamboita sei tochambodzokera ukoko kunogadzira key ndozvavataura sikanasi kuti vanozvitesta sei vanhu ivava vanenge vane chiyekera nekuti kune chimwe chinenge chingori chichingoinda asi meekera muchichitesta ndo chavabva vainda ndofunga kunodhisaina key iyoyo here yatizivi vainda 2 hours variyo mai mwana havana kana kudzoka ndikati nai jehovha saka toti tinovata mukati memota tose tiri pano kana totongoindawo tinotongodzoka takangowanda pangovhurika dhoo guys tatotora zvibheke zvedu tikaisa mukati memota ndozvaitika ipapo then pavazouya zvavo hazvinambotora nguva zvatora ndofunga less than 20 minutes kuti iyoyo vagadzire kusvika yani nyatsa kukwana kuti istate zvese nekuita sei nekukwana padhoo futi ndezvavanga then ndobva azoti that one yaishanda neremote yayo zvaaiita iye it's kind of like aidita disable kuti nyangwe munhu wanonga key akada kuzama kudaiwo so key yaiya haichakwanisi kuvhura mota ndo zvaitika ipapa saka ndozvaazoita akatoti ndoiita ndikati aitoitai zvikanzi bhosi ndogona kuisiya pamwe munhu iyoyo hauzoziye saka waita disable chikey chachanachishandisa chioriginal chachoni hachashandi saka ndakushandisa imwe yachoni saka wangoita zvaiita nechimushini chake mheno chonzi chichocho achitoita saka payaitwa payapaya then imwe yacho bva yazongoitwa zvaitwa ndobva yatanga kushanda. That's what happened. But right now I'm no longer at that location yanga yatakavata tiri zuro tatochinja tatova kune different location tori kure ndokwatatoinda kure chaiko hanzi kunonzi but kunoko hakusiri kuloji tazoenda kumba kwehama yenigikini tazoenda kumba kwehama yeuyu yemunhu watati naye saka kusaidi kulocation yo tatodarika nekuna makoko mamwe wacho vasita chamazive maxolestro hameno vanozi vachiiwayo ndokwatazoguma tave ikoko maona manje. So that's what happened. Ndichingotendawo mashemarians andibata kuseri and also vamwe vanga vachizama kutuma hama dzavo dziri muno mubhulawayo kuti vandipe maconnections evanhu vanoita izvozvo zvekuti anoda kumota dzalokeka. Saka vamwe vachoni vanga vandichipuwa nhamba vanga vakangofanana nevaive vanga vachinzi ma160. Saka tozoguma kuti hamusi mimi mune vanhu vambouya panapa ndozvanga zvaguma zvaitika vanatozotya ndikati aiwa vanogona kuzorongana vanhu vozotongotikwidzira zvekutorere bhozi vanga vadanzira kuti whether you like it or not muchatongoda kusimuka muchiinda chete saka muchangodzoka saka
I think that's pretty much it. Saka tikazongodita patangozosimuka zvida ndafara singamboiti hakuna munhu usingafari tikatozobva kwatatiri ipapo ndo zvaitika. So yeah, kamufaro kangu kabva kadzoka because I was just down the whole day. Sikazi kuti saka chichavhurika here kana kuti haichavhuriki here. Saka apa nditofunga kuti ndofanira kugara futi ndine speki zvakare in case madhirama akadai akadii akazoitika handifaniri kunge ndipenda parumananzombe. So yeah, ndo zviripo for the meantime. I think it my appointments wangu tonambokanzela nhasi maybe ndogona kuti resume ndichiri ipapo guys. Asati ndaona munhu anonasita vanhu vandinawo mangwana vanhu vari muCBD. I think I've got 3 people I'm supposed to meet, but there's this other place inonzi hanzi inoitwa zvemabasket weaving. So I might probably go there tomorrow. Right now, mood yangu yadzoka zvayo, mood yangu yadzoka. I can actually go ndoita video nevanhu. So like ikoko ndo kwandida kufunga kuti ndambokuenda kundo zvebasket weaving kuti ndekupi. Then I haven't found anyone anoita zvefarming. Ndo rimwe department randiri kuda iroro zvakare kuti why is it that I'm not finding anyone? Because vamwe vacho vandotozobvunza kana kuti vandotoanauka. Pane mwatakaona kuti soshangana here inonzi soshangana here kana kuti chalolo hachazi kunonzi kuchii somewhere there. No, haina kuuya neuyu tatombozvitaura masikati ndofunga nguva sipo taitaura zvese masikati zvese tazvitaura masikati zvese kuti yangashanda neremote aichanga isingashandi nekiki yaisingashandi nethis key yaisingashandi neiyi yaishanda nekamuka remote so oro else pamwe dai ndakaita yekera inonzi tiyo zita rayo pamwe zvinongoitwaitwa zvachoni ikatouya iri 1 hapana extra hapatombori nanga ingori 1 iyoyo ende kanenge kanopera futi mabhati waizoisa mabhati kuna ava vada kuzotenga vada kuzotenga manzi machi mavherisa ubva wangogara uchiziva kuti vherisa inouya nechirimoti chirimoti guys. Okay, nganise disclaimer chinenge chikaita chirimoti but pane kakey kanepinzwa ipapo zvakare but safortunate kuti pamwe ndasikazi kuti chinoshanda sei or maybe ndaikwanisa kuchita copy. I don't know kuti chaishanda sei. Chandangoziva ndechekuti karimoti aka kaishanda kakanda kakapfekerwa zvakare kakey kako. That's how I used this thing. So handizozive kuti pamwewo ndindakaita dofo. I don't know, but anyway zvowanikwa mukufamba kutodzidza tichiinda. So that's what happened. Saka tazobatsirwa neboys iroro aiwa ratibatsira zvakanakisa sikamboiti vakaita faster but bo no problem tikatoatendawo zvakare. Asi mazorya here chandakwanisa kuti ndadarika nepachicken slice ngandida machipisi ogaya muchicken slice emadhuradhura ndoatatenga iwayo. Ambakaipa guys handikunyebira. It was bad, but now handabone. I'm feeling a little bit better. Hopefully mangwana zvichafamba zvakanaka and I won't have issues. And also kuti whoever I'm about to meet or I'm gonna meet tomorrow zvichafamba zvakanaka as well. That's my prayer. Then I'm praying futi kuti ndiwanewo maybe one kana munhu wekuno kuBulawayo or close to Bulawayo anoita zvefarming. Think that would be fair. Chibalansa chingodero ndo zvandiri kutsvaga right now. Anenge ari willing kuti ndiuye kwavanenge vari ikoko. So just inbox me kana uri muBulawayo. I'll come to where you are. But kana pasina, there's another one yandaiti hanzi kunonzi kuti Shangani ikoko, but I haven't made my appointment nemunhu wacho ndichatozoita pamwe ndakudzokera kudai so afamba apota. Handinhasi tatopota ipapa but maplans edu asitirizvo. Maplans edu anga try vimba yemushaburi. I don't know vimba yemushaburi anta nezvei, like really handimuzivi anta nezvei. Guys, Bulawayo, please, can I only have one person under the farming? The bush copper price power, guys. That's all I'm asking for.
but close to Bulawayo, not kuzoti kure kokuti manje pamwe fuel yangu inobva yapera ndichienda because no one is paying me kakuenda kuekera kwacho. Maona manje unoita zvefarming Vimbai hausi kureva veterinary here. Pane imwe this other lady anoita zvevet watakaona akatoti kato exchange manumbers akana mutsvuku anofamba nemota yeblack, so handisi kuziva ndiwa kureiva here. Handizozoti ndiwa kureva kuti it's a different person, but ndiri kutotsvaga blues unoitawo like close kublawa, like zvatakaita neplot yagogo vaivai vavangori like 10 minutes away kubva mucity. Saka that one is a little bit reasonable, but anosanga 2 hours kubva mucity handizokwanisi maybe kuinda because fuel inenge iri yangu, saka ndida pedo necity. Asiwo ndikashayiwa musazoti kana ndoenda kumberi ndichitadza vamwewo zvakasiyana nekuinda kumafangu kwavo musoni ndakaselecta, handinenge sina kuselecta. Ndatotaura pano kakawanda kuti ndikutotsvagawo vanoita izvozvo here, so ndikashayiwa ndashayiwawo. Well, this one nekushanghani I'll try. Oh, Vimbai mushaburi anogara munomu uyu Bulawayo. Anogara ipi Vimbai mushaburi? Wanonoka kuda kwasho kusha kwasho chinjiva ndazogadzirirwa mamwe aya tamashayiwa. No, isusu mini ndina driver, ndofamba nadriver. Tione. So I think zikasvika 20 gandimbozama kuedha vanhu. Sambe kuedha vanhu John. Alright. I hope haasiri anoita zvevet because ndakasangana naye mushanghani mamuchirwa chiyelele. I hope haasiriye. Can I if I'm not mistaken, that lady anenge ainzi Vimbai. I don't know, but she was so nice though, very nice that lady. Unopinda nelingi kada kuedhe wapinda nelingi iro randaisa mucomment section kafulo ndikukona kubaya sei apa pakwapa kuitika. Right, zviri sei? Ndepashero ndiri bho kuri sei? So zvazoita chiya chaitwa disabled, chiya cheremote. ndo zvinowanzoitika payo first car you learn. I learned the hard way. Because the mistake amaita one is key mota haigariswi iri one. But wait, the flow, it's a remote. Saka ndoita remote spare remote kupi. Aya kana isina kudamejeka ine paunofanirwa kuisa chiringa yogara akawanda. Key mota haigariswi iri one, iri kurasika. No, hamusi kuwisisa. The flow, amona battery refone renyu riya ritoti mabattery ataibvisa yaya. Chikadhi ndochiziva. Chibattery chechiya ndo shape yacho. How can I do a photocopy of such a thing? Aiwa photocopy futi oza zvanoita zvachakaita chikadhi chachiya. Chine key mukati, key yawagadzirirwa yanga irimo but unenge usingazivi. Yeah, izvozvo ndandichitaura kuti I think ndiniwo ndakaita dofo. I didn't know kuti maybe kanhu kakaka ndaifanira kugata copy ndodii ndogara ndinayo. Still at the end of the day karemote kangafanira kuti disabled nepananga ndiri at that time. Tinotaura kakuti like I said you are learning kuti makey emota hafaniri kugara ari one. It's easy kagara iri one iri easy kurasika. Inofanirwa iri pabunch. That's one. Two, wakuziva kuti unofanirwa wane copy in case of emergency. So but normally zvinhu zvaunodzidza
There is a lot of things you learn from your first car. So though it is not water, but you learn. That's how you learn. Next time, I can have a spare key in case of an emergency. Yeah, the hard way. But zvazongoti naMwari kuti zvazobudirira zvazvo. Yeah. Ende kuti unolena the hard way because usiri like kwawajaira uko kutori kuno uku apa usitombo time utonzwa kuti vari kuti chii vachidiscassa. Yeah, but doctor wakutoziva much better about your character. Okay, so that's how you learn. We always learn from our experiences that not personal than zvokudzwa nemunhu. I don't know if it's gonna share me. Share unenge wafreeze. So it was in a push start button. So that card wakarisa padhuze nesamwe mota, that's when he recognized the card. Then pandopa ino start. But beside that card, rinenge rine key mukati. Pane samwe paunopressa wokaborisa. That key is meant for emergency. Choro kuti even let's say battery motor rikapera, remote yako haisenze, mafob haisenze, so you have to take out that small key kobuda wovhura motor yako manually. But it's something so far, so I'm not so don't worry. That's how you learn. So at least walk far. I don't know, share, to me, attention to afar. I don't know, I was about to say, but she's the one who got the controls to the other side, so. Unless she abaya the pattern. So, and then those data mod, you are always learning until you have to see how you go to the so it was so good. I was it. So, my one. Oh, ndayange yadona. Yanga yadona, okay. Like then babangu ngachindifonera. All right. Ngachimbocheka kuti daughter ari safe. Nzwa nekupona nhasi. Haita kuti vachichinjana, vachichinjana nanditop. Don't adventure your life. Zvinakidza panguva iyi manje kandi asikati pane vamwe mwana asikachati kudaira mafoni ka because kwakuti mama uri kufona vakakata obva vati after 2 minutes oti mazoti 2 minutes asi ndatanga kufunga. Ngatipapo mukarata bamba kaipa zviri sei nyasha chito ndekushera zviri sei zikuri bokuseka ndambokuseka mazikati ndawomboroka yokuseka ndikati ndinoazikabhata inonzi kwabulawayo kwatutuziya tunga vamupazisosha indoda ayo omijamba zviri sei isichero uri sei tiri bo apa sandatomboiona bulawayo yacho vanemifuko mafaka mukafeka matwins hanzi these two are my sisters. Yes, Nyasha. Yes, the floor. Yes, British. Yo, okay. I was in a British, father. I was in a British. Nyasha. Mirai munzwi hazina lisa li shero zvemaki zvinoniwanikwa izvi ndakambokira maki mota speki iri kumba 2 hours away
on top of it, ndakakira mwana mumota foot. If I tell you wakakira mwana mumota, asi mwana mucheche anga asikakwanisi kuvhura door. Naimi peduwe. What did you say? Ndiribo. And ndiribo kuri sei koko? Kuri bongo wachema wena ndaunzwira dzidzi mama. You guys don't know how I felt today. Naska. Ndakuona wagara panze wakarindira motari. Ndikati hey, wakachikofungwa dai chimwesikana muhandbag andi. Simudza ndoisa mukati umu handatsva nezuva ndiripo ndikati handikuna kwandoinda ndogara pano. Oh shame. Handakwadziwa apa manje iwono uchifunga kuti kuita izvozvo that's like $10 wozoudzwa 3 figure unoda sit down. Key programming it's not that cheap. Ndichaisa muhuro watotsvaga twai woisa muhuro. Zvekutaura uye ndatanga kuzviimagina ndakagara ndichitarira so ndikati saka zviite ngotora vamwe vanhu varume vane vachisimudzirana yosimudzwa kuenda pa yosimudzwa kuenda kusvika yapinda mugedhi. Kuita chero zvachiita, remember, rega ndikudza one thing. It depends, but you most likely no pula nekufront. So kana ukaisa mupaki yakaloka yanga iri manual is because manual paunoisa handbrake inongeta handbrake kumavhiri ekumashure, ukasimudza kumashure inofamba, but yako automatic inopula nekufront, so inenge yakalokwa ngirikiri negearbox automatic. Amini hausada bhora achisimudza kamota kadiki achidya kachichopareka pakaisiwa karasumudza kamota kamaika very easy vanoform kakaenda one side munokatenetsa direction kakatarisa imwe side ukasvika katoshamisika kwati hezvo mota yako dai paka yakatarisa kuona yakatariswa uku. It's a joke varume vanozviita. Mama vanga vakuti guys ndikuzera tauna mai vangu hanzi iendese police munoisiya papolisi ipapo chagai kwanzi vanotua imokira bhazi tikuyana mabhazi mudzoke moisi yako ndikofunga zoti mukutiko imi mukutitiko right now you are not talking. Andakunzwa mati pananga achiti the floor handisi ndiyani Ndinyasha taura tinzwi ripepa une maechoes kwakune maechoes kuside kwako ndosikana kuni wangachitaura nyaya yekusumudza mota. The reason why ndanchikuti the floor takambosumudza mota the floor nainini yangu vakaita raro dzekuda kupaka mota payadhi. Ona mayadhi ayo kuna location asina space yakawanda ndobva vapaka kupaka kupinza mota. It was very easy. Makusoni manje tamuka takuda kuenda kufunction yataida kuenda mota kuti iteme yairoverera mupila. Mota ikaramba haichakwanisi kutema kuti ibude irivhese ibude. If no ndakambotanga ndichamboseta kumudza takaisumudza baba next door makanika akatozoya akati there is no way out. Mota yekutongoisumudza uyo ari mberi achiistira steering wheel kuti iteme. Imini ari kumashure mosumudza bhuti rese takaisumudza I think tiri about 4 or 5 vanhu
tikabatirana mota uyo ari mberi achisiya mavhiri isi tichisumudza mota tichiisumudza tichiisa pasi. From that day I believed kuti it's possible to lift a car. Tinosimudzika hatiri very easy tumanisani micra kuzimbabwe unoti tumanisani march kanosumudzika very easy. Kunimi papa window bangu pale shima. Window bangu pale shima. Jetu tavutuka tena. Papa adbada bata mosa zemkuvu zokudayo. Inda napona chimwana pani ndanzwa tabana pani. Sarukwenda kupi kona icha? Yes. Uribo. Charo ndukwenda kupi? Mirai guys. Ichera chimwana. Shero akapaka asifamba. Uhlala ngapi? Asikufamba. Uti, what are you doing here? What are you looking for? Ataka mota yake. Ulingwa. Arasa mota yake. Afani ya Shero. Mama, I am one of my kids. This is my car. Iwe nyasasito. Ma. Mama uhlala ngapi? Ihlala la? La Escone. La. Oh. Guys. Wakaitira kumberi Shero enda kumwana wako iye. Iye enda kumwana wako chakasara chende kudiscuss apana. Shero Wakaitira kumberi. Nyasha pana zvanaida kuudza. British are right. You know what I'm saying? This man ari kutaura ndiko. Mira. Nyasha sito chimbomira ikani. Mngane ungapi? Wena Shera hadi kuzoshetuka. Hadi ujembe minyao. Ugama lakho ubani? Aba busy kuthembana nawe warithi. Boy ubani? Uboy uthi. Asi zinenge zviri kutokuda vangutotaurirana ka. Zvine zviri kutonzwanana wena. Iseletepe. Uthi askile iseletepe. Tukona lapha. Ukhona lapha. Askile iseletepe. Tukona ino lapha. Khona. Ukhona lapha. Ariko Shero. Shero isafoni kurora jamu wafoni utisekerera baba. Ukusekerera netona temurokesi nino jamu wafoni kaenda. Ende kamwana kacho ndokatouya wena. Oh, angikwanisi kulimeshona. Ukuna mtana lo. Shero. Ngani gogo zamu bakona mota yakati. Moms vake pana mai vamboya pana pamwe so ndo vamboya pana mama vanogara panapo saka ameno zvaatuma atuma ndamutoka kamba machoni umumu ini kona lo handizivi ini kona lo nemye anga Shero wakunyepedzera kuti konalo hauiziva unga uchitaura wani matomboita nguva muchiudzana nyaya apa.
muchiaskilana. Zvakaoma men. Mamtinzwanana. Nini koko. Ndapinda mukati ndoti imi mwana angatsvaga seotepi mazomuona here. Alright. Asi pane security apo paura ndinotaura because handizozive manje saka ndosvika ndichivaudza kuti pane mwana anga anonzi boy anga atsvagayekera papo serotepi mamuonera tindogara pambiri apa. Ndoda ndotaura nabritish parliament, be careful foni yako inokwanisa kutonyamurwa ipapa pakamira ka uchiunza munguva conversation uchidivert yo. Because vamwe vanotuma vana. Because this is 8 o'clock. Mnaotaka sellotape 8 o'clock manera ndiani. Guys, makutodero saka regai ndiende kuudza mai vandisatozive manje. Makutondikisidzira regai ndiende. Vati imi mwana anonzekera angatsvaga aiwa isusu kutotyira iwewe. Tototyira iwewe noti zvamai vachitogovatyira ndakutongoenda still nakomadero kuti mwachirobva nekuseri kunemi kuyunywanyi Loka majozi. Achera ari kungoita mavhizita. Guys, tikatama majokes guys ka paventi ndakuvura kuti kuna chimwe chiri kubva nebasa irapo chimwana guys. Zvabvisi kunyuka nepi zvone. Enoka kuna vana vakawanda. Zvaona light mumota uri kuattract attraction mumota. Ndikandibvise light ndatocha. Kubva from nowhere. Hakuna magetsi plus fuku kunoko. Anto one, that's it. Right, pamwe afotero light remote. Tuana here. Vana vasati vapinda. Vana vacho vasati vapinda mumba this time vachingotumwa imo uchiti hakuna magetsi. Vakazara murodhi. Vanhu ngavati vana vapinde mumba nenguva. Guys. Sheru. Nyasha ndabvira kudhara ndichida kukubvunza. Asati utaure zita rechechi. Ndangobvunza kuti unopindira chechi kuRandburg here chechi. Vazivana. All right. Yeah, all right. Usataura zita rechechi. Alright. Saka ndimazoise ndoita kuti ndiwe hausi ndiwe. Alright, next time ndikakuona ndichakuti Nyasha. Wobva wazoziva. Wozeti kundokufananidza. Kuti ndiwe kana kuti hanzi china the floor. That is between the two anorira nendimi ndiani. At the floor. Ichiriwo hospitality njeko saka ndimi totozorira nadzo taakumba because unofanira kupfeka post kuti chii chiri kuitika muchechi waipedza. Aiwa, hauzivi kuti media team, president worship nehospitality njeko havariri nendimi muchechi. Chero muchechi mwamutenewakaseiwa vabati. Ndoa nemwechina vanhu vavo. Nemweya seiko kamera yombodonha ndatabatwa nemweya. The floor. Nasiri kudya. Asati nabika, it's too early. This is
nearly 6:30, and this is done British summer time, so kwakachena heavy. Oh, tasiyana ne-1 hour. Yeah, saka Korudoma rwadzi ari mukona. Yes. Mr. Rudo murisei. Right. Murisei naiti tiriwedo. Ndiri right. Hainini nzimbe yakandikudzisa nezuro ndakataya mudumbu musingaiti nenyaya yenzimbe. Musandifungise Chibage chakudya manje. Chibage chitondagara musensitive. Mukutotipa moyo yekuda kudya chibage, isu vamwe hatina chibage ukwenyu. Kwasa muna kurima here kusupermarket yekwenyu? Supermarket, I think kuna na September uku ndio panenge pa supermarket ninge yakutengesa chibage. Ndeta kutobika chakafushwa. Uda chibage chakaita senaiwe Rudoma rwadzo. Ndikuda chibage chiri hadi chinotengeswa that guy weku London. Okay, chiriko one. Hakuna kune lidu iri soft ye yellow ye. Indinacho. Ndorima kandefa. Winter yatatumayo iwe kaiwa kunoda kuti daro pawa. But kuti ngobuda muwinter, it's only been a week since started. Zuwa ratanga kubuda chacha. Greenhouse, my dear, greenhouse. Greenhouse ne winter, especially Scotland. Yes, kuna chano kwa akusikese kuna chano msavunduke Scotland zokumaya. Daita phone kova nanga kunditi wati ndanda kutozopinda musoro izvozvo ndikati ayo regai ndifonye vari mumba kuti mwana anonzi Ningimambo muona imomo here abuda mumba imomo vanga vanaye. Okay. Alright. Ngatotega ndifoneka because ndada kuona ma-comments ndikati rega ndifone because kune rimawo as well. Saka hanzi mwana weshamwari yavo angatumwa namai vake vanogara pa-opposite neimba inei. Alright. Aiwa saka ndizvozvo. Saka ndangoti nditobva ndangofona. Anyway, continue nekutaura. Mighty, zviri sei Sister Rudoma rwadzo sei? Yes, Cheryl. Une zvivindi zvekuenda kubulawa iwe. Rudoma rwadzo bulawa say. Don't bad things about my hometown. No. Inzwai manje zvavari kutaura. Ndati une zvivindi zvekuenda kubulawa. That's what I said. I didn't say anything bad. It's a long way. It's a long way. It's a long way. Yeah, from Harare. Kwelangogumira Harare so Harare too much. That sunshine city zvakapera zvekuHarare. Akuchana kids. Akudza kuti kwarara kuchana kizendiyani. Don't say bad things about Harare. Iwe shero rokuHarare ikati kumasvingo iwe. Iwe akakudza uriwo kumasvingo iwe. Zana basa ndiri kwaRare. Unoda kuklema Harare, unoda kuklema kumasvingo. Kwako ndekupi chako? Kwese. Omizambwa kwako ndekupi because bona papa miririrwa bulawayo masvingo neHarare. Iwe uriwo kupi? Aiwa kwangu ndekwaChihota. Hometown yangu Marondera. Mash East. Uri mwangu iwewe Mash East. Tisu Mash East yacho. Mash East makeke manje. The floor ndokwekwe. Hello. Kwekwe. The floor kuna kukura vana kwava. It's what we can unongoenda nemhepo chero kwaita ndikoko hamheno ikoko.
Zvitoda kurohwa kusenzera uchanzwa mutumbu nezviyelo nyiri zvaruchaizvo ndosaka kutoya Ndinova vanoda kwese kwangoitika nguva iyoyo. Muri sei guys? Hesi Beulah. Right, muri sei? Ndiri bo, ndiani anobva kwachiota? Ndini zvangu ndangoona senemi ndinoiziva ndeyekwedu. Unobva ipi? Indobva Bumburu. Oh, serious, uri homi wangu, ndobva kwaChisengeni. Ndaona senemi. Ko naimi vanhu ndiudzeiwo kuti zvatanga riini zvekuita live isu tichisuka mapuresi. unongomira kusvika maplate woita zvinhu zviripo asi une duty ndione duty nhasi kana une duty ngobhadhara angokiyakiya naimi manjenjenje ari kupi nemazuva ano haasi kufisha zvasheroka ndezvekuita kutaimira zvezvelife unoti pamwe hakuna life wakutoita something else ubvaona sherapia saka mazuva ano ari kuita zvekuzimbabwe zvekuzimbabwe any time is a tea time. dzeusiku ndikati nei vatoteshero muri kuitei kwa10 dzeusiku Shero musi we6 hours iwoyo ka nyarara zvako ende aifanira kuenda kubasa nguvai na7 ende ndigopedza futi basa usiku ndigorimukirira apa hope ramba uchiita zvako tapedza basa ndakati musoro wangu uri kurwadza makuseni zvikanzi takakunzwa uri pafoni iwe ndaitya kurara. Isusu tiri hove huru manje todyira kwasviba. Tesimazi. Uyai mutione Tesimazi naSenzeni musi. Uyai mutione. Musoriwa. Tesimazi na Senzeni musoriwa uyai pano. Uya kani manjenjenje uripi pamwe arimo mucomment section manjenjenje. Guys, may mbokudzai something. Moza patikaita pati pepe. Handipataita kwa mapicture chita live stream. Mama wangu asingasmaile ka. Saka aya, nyasha chito ndinasozvihwisa zvemazino iwe kuti zina useka udi unodawo uchitotaura. Saka manje unodawo mama vakasacrifice vakabva kumusha kuya kubirthday party iroro mai mwana vakabairwa then pavakabviswa ndofunga vaibviswa chishekwa kudai zino rakatanga kuita infection patakakubuda huru kwaimi guys vakatozoya kwarenika vaisa kuchipatara harina kusaririra here ine pisi mukati pandakatoenda kunovatambira kuRothmans ka it was bad vaingoti ndo vasingachagoni kuvhura muromo because raingoputika mukati momo kudai kuese it was bad. Saka manje zvakazoitika ndezvekuti papati pepeka vava vatongobva kunda kuchipatara like the day before vangoti vachisvika mhanena nawo kuchipatara nena kuchipatara pepe hembe yavo cheche yakatosonwa within like mahours yavanga vapfeka iya ndobva ndavaita zvakavaita kuti vangozo thanks pamapictures kuda vanhu pavaitorwa pepe vanhu vanenge vasingazivi saka vanhu vatanga kukomenda zvikanzi mama vake vanotanga vasiri kufarira kuti ari kuita birthday she looks angry she looks you guys havitombozwa kuti munhu ari kuputika urwa ndaitogara nematishu nepepa ndichivaramba
musi wepati havana kutombodya musi wachoni iwoyo saka ndandikagara-gara ka ndikasimuka ndovapa tishu neuyuyuyu saka vanove ndakatogara ndavagadzirira uyu because vaita zvetaura ndikati taura riti chega ndikugadzirire uyuyu ndekuti ndakamboita situation iyoyo saka it was bad saka manje pamaizoona achisimuka pepeka rine ratanga kuputika raingotanga ngodhonza rega rotanga kuputika uyu mukati mumuromo umu saka manje mwanhu vakutangotogonewe aiwa don't worry about munhu haumugoneba so it was not like usazviti hako to heart usazvise to heart because hatingati vanga vakatsamwira birthday. She was not feeling well paizvozvi vakukwanisa kutaura vanga vasingatauri even speech muchatonzwa pavakaita ndisandai uploada birthday rangu reuyu video yachoni ndichazoiuploada vakashingirira kutaura but vaitotaura kunge vakaruma side iyi because kwakwakazvimba because vakazongopiwa futi maantibiotics as well but ndandikagara-gara nyange takavata pandongomuka henauno vacheka because pavakasvikaka guys handikura nhema you understand when someone ane ronda ka ndozvandikuzama kutaura taibva taenda kunovhunza musei uchimonita vairya porridge ndakatotsvaga siriyo kuti vakwanise kurya vanga vane almost a week vasingaryi vachingomwa mvura chete yakaclear here infection yachina because it's not good for the heart kana une infection yezino ikaramba ichienderera chero kwadona adona chero wacho ini zvako madokta kuzimbabwe ndamatrust. I want to be quite honest. It's not even madokta ekuzimbabwe chete the flow. Inini mama wangu vakatombozviita. Inini mningirikini mama wangu ndo vandakatodza nyaya yemazino. Vakatobviswa munomo muSouth Africa zino iroro. Dokta wacho didn't realize kuti pakunoridzura zino riya pakasara ine piece. Piece iyoyo ndo yakatanga kuora. Mumuromo mavo vaiti vakavhura muromo so wonyatonzwa smell yeurwa. It was just bad. She had to go for an operation yekutoti vakatozorariswa. Kurariswa chaiko under anesthetic. Zvemadokta ekuzimbabwe ka ndaramba kuti mati madokta ekuzimbabwe haaiti. Ndikakudza kuti madokta ekuzimbabwe ka ari so good but havana zvekushandisa zvacho. Kumba kwa hakuna umira mushe. Madokta ekuzimbabwe ndinoshanda navo kunoku ka vari so good. Unotosarudza kuti inini ka handisi kuda kutoitwa zvangu kuonekwa nemuBritish because vanonyatsokuongorora zvakasimba kutopinda vanhu vekunoku varungu vatinavo kunoku. Saka aiwa ngatiregedze ushora madokta edu ari good. Havana zvavo zvekushandisa. Ine kuzimbabwe handematrust. One, muzukuru wangu aida anobviswa growth mukarwa akamuka akacircumciswa. That's how bad they are. I'm telling you. Muzukuru wangu. When chinzwa my own daughter ichiri nhumbu akaenda kuscan zvikanzi mwana mukomana. My own daughter akabuda ari kuscan aenda kuscan akanzi mukomana. Ringa zvinoitika kunoku futi. Aiwa kuZimbabwe there's too much. Zimbabwe is too much. And also kuZimbabwe zvoitika one. The worst part was that the difference there kuti kunoku munhu akabatwa like that can be struck off. KuZimbabwe hakuna kana anything to follow up like that. That's the worst part. But ukataura kuti madoktas asiwo anomenshena kuti mwana ari kubuda ari mukomana ere kana musikana. Zvinoitwa pascan nemamidwives muno muEngland. Aiwa but ukutaura kuti mistakes ekuZimbabwe akawanda. That's what you are saying. Haana kuwanda ba. Ngatichisiya the flow nyaya iyi yekunyanya kutaura maprofession because vamwe vaiti zvakanaka kuti uri kushora kuti ningi because like experience yenyu maybe wokwedu because ndogona kupa evidence kamwe yekuti mabrothers angu akambotwa kuchipatara but akabatsigwa maona manje so ngatimboisiya iyoyo hatizodi kukanganisa
vamwe. Alright, ngatichinje zvedu nyaya. So I was saying kuti mafama ekuno kuBulawayo. Guys, ndinambotaura nevanhu ndimo munda ndichikohwa nzungu chiti usinzungu usiidyile. Amazambani sereni sinzungu tiite amazambani waziwa ndenzungu waziwa mwanangu. Na iwe Nyasha chito purazi renyu rakaendepiko iwe unoda sei usikati kuti ndine kupurazi kwenyu? Isati nambogara tamboita purazi zvero. Tisiri masalad kumayard, you know. Tine masalad tinongorimawo mukagadheni kwedu. Vanorima lona, ndevelona. Tine marokari nemainaon, you know, that kind of a thing. And nekambeja one kwemaveggie, you know, just, you know, for that greenery. Yeah, that kind of a thing. I don't do the whole I'm going to Munda and disappearing kind of a thing. Asiyenzi kanjalo yabo. Hands in a toothpick. Yes, hands in a toothpick. Ma? Hands in a toothpick. No, now she's got sweet corn. And because my teeth have got gaps, saka ndakutorwadziwa nemazino. But anyway. Nada do I don't care go get. What is this now? Zvatopfuura. Ndifloko ndichaidzokera live ndichakubatikidza zvangu paunodzokera akatenda atobva kudhara hakwanisi kutishauda. une chikwereti changu chawaifanha kundivisa kutei ziflow chikwereti changu charini utorinuya zvako unoti ukadzokera kulive yandakapedzisira kubuda. Aiwa, what are you buying me right now inside that kangan? Aiwa, uchauya kuseri uchatsvaga nhamba dzangu kuna Shero ugouya kuseri ugouya uzotaura nyaya yako because ndakatotsamwa pandatokuona chipinda ndikati very good baba yawawe. All right. Sorry, in advance. Huh? The flow, wait a second. I should be entangled in your only things. I'm not going to be entangled. The last time I got entangled. Shere, ita ntombozipa baba, but ndikutoitwa meno zvani. Hanzi nechikwereti, hantomboti chikwereti chandakakoromora ndechipi futi. Shero? Wakakoromora chikwereti. Shero areceive call. Atotaura akati someone is calling me. Okay. Taura nyaya yako Tinzo. Handitombochiziva chikwereti. The floor, you were supposed to come behind the scenes. But you didn't come behind the scenes. Sorry. I think ndakakanga. But manje ndokubata sei, this is ndokubata sei. 078. Waramira 078. Ndiposimuka kuti ndimire. Indiri mumagumbeze ndopasimuka ndimire. Zvinomira zvakawanda. Ndaitati hold up pause. No, indakutana panezai ndipapa zviri. Ndati pause iyo ndinotaura serious. All right. Saka kanda number private. People. Ikandi number pachi. Yes, Shero. Guys, ndataura ndakubva pafoni. Guys, inacha wichinhu ndakuenda live in. Mira Shero. Nacha kuwi. Uri kupopota muromo yako iri kutaurika mudayo so so I think uri kupopota but handisi kuziva kuti uri kuti chii. Guys, bye. Bye guys. Handisi kuwana chunhu. Handisi kutombowana chunhu. The floor please kana waresha kutaura say sorry. Handina kuona kuti wati chii.
ndati sorry kuna uyo wanatukana the flow anombobuda mudayo saka pangu pane zvaatotaura ndisipo itoti sorry nhandisi kuzvinzwa kuti watii but iti sorry shero hapana zvakaita sorry whatever you say iti sorry handisi kuti kudii but anyway guys good night bye bye handisi chatohwi kana chinhu ndakuenda live yangu isi yachifaya tikandiendi